Hello guys, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Yes, Uncle Saint is my name, and thank you so much for your unwavering support that you continuously gives to us. And thank you so much. Also, don't forget to follow on our thread account yakanzi Saint TV. Thread kuri kutopisa. Elon Musk ari pama1. Boss Maki vasadaro zvavo. Anyway, that's another story for another day. So ndikuda kukupai update yezvikuitika streets social media nezvakaitika streets. Aiwa, ndichida kuti nematambudziko kumhuri yese yekwaGuti handiti nekurasikirwa kwakaita nemurandarume the born servant and apostle of God handiti muranda nemuapostora waJehovha apostle Ezekiel handina wangu Guta vakashaika vaine 100 years handiti. Aiwa, tichiti aiwa, it's a life to be celebrated. It's a life iri kufanira kuti inge iri inoselebratewa 75 years vachishumira evhangeri. It's not a joke handiti. Tichati tikupe updates ezvinenge zvichiitikawo funeral arrangements ari kuitika kwababa Guti handiti. Asi pari zvinoda kuti tidzokera mashure mchana timbotaura nezvaPassion Java uyo akaprofita kana kuti akanyora mazwi achipredicta kufa kwababa handina wangu Ezekiel Guti handiti. Ikataura some 2 months ago akanyora tsamba inoi iri panapa. Toda kuti muzverengere mega munatsozvionera mashoko akataurwa naPassion Java. Munoti kudiwo nechiprofita chinotaurwa naPassion Java. Vanhu vakawanda vanoti is a controversial prophet handiti. He's a controversial man of God. So what do you think about prophecies which are released by Prophet Passion Java? Uyo akakura chinzi Panganai Java handiti. Munofungeiwo nezvetsamba yamazvionera tichiti mureza yayo forward in faith. Aiwa, deno Mwari akunyaradzai panguva ino. Dai Mwari akuitirai zvakanaka. Machema muine tariro handiti. Muchichema muine tariro this African apostle Baba Guti. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, and in your comment section, what do you think about prophecy Prophet Passion Java akataura nezvekufa kwaBaba Guti? Baba Guti wakabva wafawo. Much love.